Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi chitubu ichi chine content yakachena inofanirwa kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. Kavidhio kandaya nako nothing serious, but angova tingoonesana tactic uri kuita kuti tirarame pazimba zvamanje manje. Hadzi igore renzara, ukada kuita mugutisa mari 10 vanhu vanongoramba vachikushanyira padeni pako vachikudyira chikafu handitika. So pane this video randaonawo tactic uyu unogona kugoshanda ende unogona kungoshandisawo zvinokubatsira handitika kuti panguva yekudya uite sei ukwanisewo kuita sei kudya wakasununguka pasina muenzi, especially kana une kasadza kemunhu one. So without wasting much of your time, rekandingojambira mukavhidha zvaka muzvionere mega kuti mutactic uyu uri sei. Right, samukomana wamuri kuona ari kurova jembe, achirova jembe nenchikeni yake ari pa10. Pane skillful yaakaita, ngatione kuti aufa. If you know, you know. Hapana chekubvisa kana chekuwedzera pamutactic wakadai so atitika. Saka ndoputactic uri kushandiswa padini. Kana yanguva yekudya unongotora mapush, even asistrani neako wakanda panze woita sei wogara zvako mutende wakavhara door, ukangonzwa noko chete otanga kutsika mubhedha kuti anofunga naye mukomana nemaactivities aari kuita. Vakashata. So ndokavhidha chikanga ndangoya nako ndingokupayo zvangu, it's nothing serious. Ndofanira kumboita tichimboflexa mamuscles kuti mumbosekawo, so handitika maomero akaita zvinhu ma1. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, is bye for now. Tinosangana muvhidha zvirinotera.